Right, nyaya dzacho dzandiri kufambira mazuva ano ka pamwe pacho unosvika pakuzorora zuro ndizuro takanga tichitaura nyaya yemuchinda akadzokera kumba akapfeka butiro. Nhasi pane imwe iri kupisa yandadanirwa, yandatsanangurirwa. Vana tete vanga varipo, madzikoma anga aripo nababa vanga varipo, baba vakuru vemusha vanga varipo. Tikatsanangurirwa nyaya yandati regai ndidzoke nayo kuvazukuru vangu. Ndofunga nezuro ndakafonerwa zuva ronovira ndikatsanangurirwa nyaya iyi, ndikakupai hinti yekuti chii ndakangokuzivisai kuti aiwa pana bamunini namai guru vaita manenji. Nyaya yachona iri kutondinetsa kuti unoziva kuti unoti uchinzwa nyaya unofunga kuti zviri kuitika here izvi kana kuti ndezvekutamba, but ichokwadi zvinenge zvichitoitika. Asi chekutanga usati waendera mberi kana wanga usati wasubscribe, please do subscribe, follow, also don't forget to share nekulike and leave your comment, because dare rinoiri ratiri kuita panapa harisi dare raangoseindi. Indiri kutotora zvamunenge mataura imimi ndodzokera nazvo tonoona kuti togadzisa sei nyaya, tichitoti murisei kwese kwamuri. Mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Uncle Saint, the only Zim uncle. Ndosaka ndiri kumhanyira nyaya dzachona ndini ndega Zimbabwean uncle. Also ndini zvakare bhiza remujaho, saka handina kutoziva kuti pandainzi ndiri bhiza mujaho wandakanga ndichifanira kuzomhanya ndiwowo watiri kumhanya iye zvino. So ndaenda kuya kwandakakuzivisai kuti ndakadanwa. Tasvika pamba muri muno muguta reHarare zvakare. Tasvika pamba pafamily house, anditi kana tichiti family house tiri kutaura kuti zoni ndo pakabva vanhu vese anatete anani ndo panenge pari pamba pemhuri anditi. So tasvika pafamily house apa pane nyaya iri kupisa. Nyaya iri kupisa ndeyakamira yakadaiwo. Mukoma vakanga vachigara nemudzimai wavo wavakaita navo vana vatatu. Mukoma wagara nemudzimai wavo wakaita naye vana vatatu. Vakaitawo makore akawanda, vana vatoti kure zvekutoda zvekutoti mukuru wachona akatopedzawo kunyora O level, handiti first born akatopedzawo kunyora O level, ari kutoitawo zvaari kuita, zvichidaro nevari kutevera zvichidaro. So baba namai ava, handiti mukoma namai guru, regai nditi mukoma kuitira kuti tisarasike. Mukoma vakazosvika pavakarambana namai guru. Mukoma namai guru vakazosiyana. Vasiyana sokudaro, munin'ina, bamunini handiti munin'ina wamukoma uyu akazosiyanawo zvakare nemudzimai wake nekudawo kwezvakanetsa. Vari vateedzani kudaro. Munin'ina akazosvika paakazotanga kudanana namai guru. Mai guru vekurambana namukoma vadanana, nyaya yakasvika kuvemhuri, because havana kuda kuzviita secret, vakanga vachitofambidzana pachena, sepakuti nekufamba kwenguva mukoma wavanga vanewo mudzimai. Mai guru vachidanana nebamunini zvakatotanga kuzikanwa. Zvatazodanirwa inyaya yekuti munin'ina kutaura kuti akuda kugarisana kana kuti kuwanana namai guru ava. Uyezve chikuru chiri kunetsa ndechekuti pane pamuviri patova nemwedzi yakati o. Saka nyaya iri kunetsa nekuti mufamily yana mai guru, alright, todzokera kufamily yemudzimai yamai guru ava, vari kuti havana problem nazvo nekuti agara ari mudzimai wavo nechekare. Mapanzwisisa? Vekufamily yemudzimai vari kuti aiwa isusu hatina dambudziko nazvo because agara mudzimai wenyu ikoko nechekare. Vakarambana, asi nekuda kwevana hapana, yachangoramba ari wekwenyu ikoko, achangoramba achingodana kuti ndimai veikoko kwenyu ikoko nekuda kwevana vaakazvara. But dambudziko raakuitika nderekuti mukoma, munin'ina, zvavavewo nepamwiriwo pavo, vemhuri yekumukoma nemunin'ina vari kuti vanhuva ivo vandiinvhaita vari kuti aiwa, nyaya awandova manenji chaiwo, because mudzimai umwe chete ndakambogara nemukoma odzoka futi kumhuri kugara nemunin'ina. Tinozviudza ani vanhu vari kuzviramba kuti aiwa hazvifaniri kufamba sekudaro.
inova nyaya iri kwashungurudza nekuti kunin'ina ari kuti aiwa ini mudzimai wangu musikana wangu ari kuti musikana haasi kuti mudzimai ari kuti musikana wangu handine ane pamwiri pangu ndiri kumuda. Mukoma wari kuti aiwa auone here kuti uri kundi wandibhitreya kuti iwe ungatore mudzimai ko ndichaziva here kuti kumashure uko pamwe makagara muchitongodanana nechekare kana zvazosvika pakudai pamwe makagara mutori nerelationship kare yazoita kuti zvisvike pakudai. Saka chakunetsa mufamily womavo vari divided. Vamwe vari kuti aiwa kandi uya wakatorora umwe mudzimai hazvichisina basa rega angodi angorora plus dzinza ropa vana vake vana vako iwewe nemwana wemunin'ina wako kana vachizoita vamwe vachange varingoriwo mabrothers nemasisters hapana chakanyanyo vana vedu vachangoramba vachingobatwa zvakanaka. Vana vako vakaenda kwemunin'ina wavo vachangoramba uchingovabata zvakadi hapana dambudziko rekuti vana vari kwastep father. So vamwe vari kuzvikurudzira kuti zvakanaka. Vamwewo vari kuti aiwa ibetrayal. Mukadzi iyeye she is on a mission. Bamunini vangafunge kuti vari kudiwa but there is a mission pamukadzi uyu. Saka nyaya yachona iri kuconfuse. Chimwe chavo kunetsa ndechekuti mukomana ari kuti ndoda kutonorora mudzimai. Saka mukadzi uyu sekuona kwenyu anganzi anofanira kubvisirwa mari here kana kuti mukoma nekuti mukoma wanga wakatorora vanongonokontinya nelist kana achida kubvisawo mukoma vane zvimwe zvavanga vasina kupedza according to tete vari kuti aiwa tete vari kusapoti vari kuti aiwa isi tinongoenda nelist remukoma tongonokontinya nezvakasara and then vongoziviswa kuti aiwa haachagare kwanhingi vakugara kwanhingi. Saka nyaya yachona iri kunetsa zvekutoti ndatirege ndidzoke nayo vandibvumidza kuti aiwa angodzokerai padare munombotibvunzirawo kuti toita hwekudini nenyaya yedu yakadaiwo todii. So ipapapa ndichadzokera zvakare mazuva mashoma vati vachandifonera nekuti nyaya yachona yatonzi iri kuunganzwa vemumusha pamwe chete nevakuru vekwavanobva sadunhu wenzvimbo anzi angari anonzwawo manenji enyaya iyi yakaitika. Ameno imi munozvionawo sei panyaya dzakadaiwo? Ininiwo ndaita mutete ndosaka ndanditi ndidzoke kwamuri nekuti handisati ndakambozvinzwa zvakadai. Tinongozviziva chete kuti zvinoitika kana mukoma achinge afa asisipo, but kana ari mupenyu atori ari apo achifamba achizoona mudzimai waimboti mudzimai wake akuzomudana kuti mainini uyu aimbodana kuti mai guru kumudzimai iyeye ndiye akunzi murume wangu nemudzimai iyeye. Ameno munozvionawo sei nyaya iyi? Tinoitongawo sei? Tonoitongawo tichiti kudii semadzisekuru panyaya yakadai? Ndo zvikutoitika izvozvo nyaya dzakadaro. Unoti kana uchidzinzwa unofunga kuti imi zvinoitika here zvinhu zvakadai, but manenje ariko kunzo manenje ariko. What's your thought? Tinyorewo. Ndiri kuda kutoverengawo macomments enyu kuti ndizive kuti ndonoitongawo sei. Kana uri kunzi ndiwe wadana kutongerwa kunzi titaurawo panyaya yakadai ungaitongawo sei? Aiwa, ticharamba ndichikupai maupdates panyaya yacho because iri kuratidza kuti yakareba, pane kufambirwa kwakawanda. Also ndichanotaura nevekwemudzimai vabvuma kuti ndinge ndinokurukura nawo, so mangwana ndichanotaura nawo. Ndichauya zvakare nerimwe vhidhiyo ndichikutsanangurirai kuti kumhuri yemudzimai vari kuti kudii nezvenyaya iyi, vari kurongawo kuti kudii, nekuti mujaya anitori nemari ari kutoti ndoda kuendesa kunorora mudzimai wangu uyu. Imiwo munoti kudii? Opfuurira mberi here nekunorora, wotangidza patsva here kutanga ubepa nyowani, kana kuti wokontinya neroro, kana kuti vanofanira kutosiyana but pane pamwiri patovapo patori nemwedzi yakati pari kutoti aiwa indoda kutosungira futi mudzimai wangu pamwana wedu wekutanga uyu. Angasungirwa here mwana uyu kana kuti haafaniri kusungirwa? Nyaya dzachona dziri kuitika, unoshaura kuti zvizvi kuitika. Nemiwo kana mune nyaya yenyu yamuri kuda angosei ndisemungobata kurita vamwe mukada dare pana paSaint TV, tinouya togara pasi motiuzivisa kuti chii chiri kuitika, tonzwawo kuti ruzhinji eZimbabwe ruri kuti kudii. Ndokumbura kuti tisatuke comment section kune vamwe vane tsika yekutaura zvinyadzi nekutuka. Aiwa, dare rino iri harisi rekutuka, idare
rekuti tinge tiri tinobatsira hama dzedu zvakanaka. From Uncle Saint, sekuru wenyika, Chigotomba mana mama. For now, it's much love and God bless.